ngatichirei tose. Zvekare yavanoyananisira mhuri dzavo zvagara zviripo kuti vana vakatadzirana vanoenda pamberi pachangamire voyananiswa kuti vagare zvakanaka mumisha. Saka tirikutambirai, hachada kuparadza nguva, ava titange panyaya yedu. Izvozvi tibveratanga panyaya yedu tifambe tisapoka tachena. sene zvipfeko zvangu zvemukati zvavakatora. Ndizvo baba. Ndio makuru amakaita. Tsanangurai nhau yenyu dare izvozvo. Amsore changamire. Inini takarima gore rino rina nadzimai vangu ava ndo vakatora gore vasina mba zitemo chii tarima Usatiraseurema kurima nezvipfeko zvasiyana. Usati penhoroondo kunda kwei tipenhoroondo zvipfeko zvako zvaukuda kugona mukazuru zvatikuda pana amsoro yeda ndakatora mudzimai wangu wechipiri. Saka adzimai vangu vakuru ava pavakauya kwanda ndikarara kumba kwangu pakumba kwababa vangu vakangosvika vakava dhoo vaida kurisa mukadzi. Saka vakanda zvipfeko zvikaturika padhoo ndobva vatora zvipfeko zvebaba nependi yangu inini nependi yadzimai neskin tight zvinhu zvitatu ndo zvandatanzwa adzorere mudare rino ramama. Amani. Satara mamenyu mazhinji. Manzwa ere satara mumwe. Ndazvinzwa. Atara kuti makashira mukarova dhoo. Ndobva maona mapenzi maviri neskin tight. Ndobva matakura. Ndizvo. Hamuna kutakura zvinhu izvozvo. Tichandikatakura pandingaenda Louise pangasvikira paviri pamashapes iworksuit nesechero achari worksuit nesechero Musecho manga musina mapenzi akutaura. manga musina kumba kwako kwake kwakarobva acharora asandamusika ndosaa ndakasvika kudare dora naangotaura chokwadi pamberi pamambo chetoti anga kana sisade nezvangu ndasa ndiite zvikomero kuonekwa. Mama apinda mudzimai atora zvipfeko zvenyu chemuno chemukadzi nangoti zvemukadzi zviri skin tight ndeyemukadzi. Makazodini abuda mukadzi aenda chamakazokwanisa kuita chii? Tikakwanisa kuita ndikuti akatanga kutaura achiti mamama ndichaona zvandichakuitai. Saka ini ndikazosumuka nasekuru vanga vari patatosvikira ipapo tikaenda kumba. Sekuru achiti iyo zvikuru chatuva chipari ichi chingoita se chingobatana achiramba ndobva taenda kumba. Ndobva ndada kubvunza mukomana kuti kwechanetsa chii pamba panapa pauno mwana wangu mukomana nomusikana tese takatorawo paungano. Saka mukomana akabvunza nasekuru ayo kuti kwewewe munyamudisa panapa chii baba kwakuta ukazotenga mota nemari yavakashanda nayo zvakafamba sei? Baba mutoenda kure kuda kuenda pano nyaya yenyu tabvunza mubvunzo wekuti mapinda mukadzi uya arova imba dhoo akabva atora zvipfeko zvenyu zvomukati. Matorwa zvipfeko zvomukati chamakazoita chii pazvipfeko zvenyu? Pane pamakaenda kutaura yekuti ndatorwa zvipfeko zvangu pakati nyaya yenyu ikataurwa. Ndakaenda kuDarwin polisi vandakutsanangura mutsanangura ndikaita. Saka kutaura chikwadi mhinduro dzavakandipa ipapo dzikazongondipa kuti ndingosiyana nazvo panguva iyoyo. Vakati chii? Vakanditi paukava mukadzi kuno kunotonomhosva togona kukusunga. Ndikaona kuti kunovaia saka kugadziswa nyaya panangosiya kasamakaita katovachiita kari kumba. Dakubatsira neni kuratidza kuti kufungwa kwako kwewa kuende kushomo kuti kana wauya pano tokutaura chokwadi hazvina kuti tinokuziva kuti hatikuzive. Ndizvo here zvaita kuti waenda kumapurisa mufriji maunogara muna sabhuku uyu munhu ana hama dzake vasekuru vake ende iwe uno munyai wako. Ndizvo here zvaitika kuti waenda kumapurisa kuita polisi case yokuti ndatorerwa hembe dzomukati usina kurwiswa usina kutaurira vachakupurira mangwana. Pane nyaya yekurwiswa kusi
Saka ndakaenda kumapurisa ukanitaura ndatorwa mapenzi ndonyaya wangafambira nekurizwa ndizosimuka pamba ndakati naivo vani mwana saka ndakasimuka pamba waita zvakanaka saka chinji akusumudza pamba kurohwa naadzimai uga uchirohwa unoona sei ndasvika papointiyo tirwana nei varume mukati sekei munyara zvisafanika kuti uyarohwa ngacharohwawo ucharohwawo nyaya yakupesa mani ndekuti panapa wakaenda kumapurisa warongwa watorwa zvipfeko asi nhasi pana kuchitaura nyaya pana wangu wakutaiwa ndipei kana paine tsamba tidzokere kuenda kunasabu amira mira tipata mari yako zvoro kuti iwe kurongeka kuti uri baba akarongeka hapana nokana kuti ziva kuti muvillage ndimune mawitness anokupupurira pana pasabhuku dai pana akatonga nyaya yako kana kuti atete vamakayananisana navo vari makatonga nyaya yenyu dai vari kukupupurira mani akatomboya achitaura zvakazvikara saka isisi togutsikana sei nonyaya yakutaura manje mumashure kuti ndakanotorwa zvipfeko zvangu iwe ukagoenda kumapurisa mapurisa bakuta kuti ukaranga zvidaiseyoka ushabatiwa kuvanyara saka nhasi chawakuda chii orati waita zvanaka iwe akatorwa 21 pane mumwe akatorwa 200 ari kupa akatorwa 250 ana kuri siyashayikwa pano bhuzi ndiye akatotorwa zvawanda ndeti ende ndiye mutorwa futi uyu akatopendera kwari hapana problema bhuzi agandianawa mawachaka wakasiya manganumba iripo noti mimira tipetsere wakasiya manganumba mapenzi ako kumba kwako kunogara mukadzi ndakatakura yese wangaone 1 plate chete ndati yamwe ndikatakura yese wakatakura yese bakazekoaakumbo kwandanda kugara kwababa wati pawakaenda wakabva watakura tunhu wakapwesa ndikatakura iwe wabva uchirohwa wangaonenga wairumidza akapanozoite ndavharidwa ndakazodzoka nasekuru ndakazodzoka nasekuru ndakadzasana nyaya ndeyavharidwa namurewa ndakazodzoka nasekuru saka naye munhu kana akutakura tunhu twake twese kubvisa tunhu twese pachine rudereva saka uruda mukadzi kadzi kutomuda kuti iwe watakura tunhu twese saka imutara kuti wakotendaonakidza iwe urasika wati iwe ukabvisa zvinhu zvako zvese kupi ndiwo wataura nemuromo wako wanditi hatisoda kuita seta zvanyirira handizvo zvitoda hama dzako dziri kumashopu dzikubatsira handizvozvo naashoma kana yawatakura tunhu twako twese pamba uchine rudo ine munhu iye anatakura twese hembe chete apa wataura ndakatakura tunhu twangu twese ndiya orati rekatibatsirana wati ukurohwa kokota kutaurisa kuri kupisa zvino ndavashoma rekatibatsirana naiwe kana kune nyuchi dziri kuruma murume wagonera kudaio rudo rwacho runoitika enamai pachine rubereka ndaiti pamwe zvakatsanangurwa mudarira mambo pamwe zvinogona kugadzirika simatsanangurwa aitowadza wangu waita zvakanaka nematombo andikamuzwa chipupuro wati mwega kuti takamubvunza mukadzi ukuda akati tikamti chende munogara mushe kupi makanogara mushe pane mawiti mangani kana mwedzi mingani wanzenda unogara zvakanaka nemvulaiko handiti masibata mwedzi ataurwa namambo chienda unogara nedzina wako zvakanaka handiti haana kuenda toti ari kuda mugadzira asina kugadziriswa yakandisumudza makakuti pangotidzokera pfungwa chete imi ndimikiri majera mukurowa handiti uya ari kushaurowa ndochupa chiripo but kana wachakurowa manje uri uchamudzokere mupuraiti mwevangu hamudzokeke
chokwadi chine chirimo ndechekuti hapasina rudo apa ina ndingamboita kune munhu andiroa haikona kunyenyeredza kana zvibhagera zvinyanya kukura kuti hapana chiipapo kana tikazvigadzirisa unoramba uchirogwa chete ikoko iyo mataura mudachangamiriwa ekupana vese munhu hapana vadiki vapindu matare ano zviro zvinoreva imo mumba mume muimba iriyo mukati iyi muzvibhagere merudo rwacho mobuda saka tosifane kuzvirize because unongoda kuti gadzirai trying to square circle kugadzira zvisingagadziriki inini muonero wakazvimba muromo wakazvimba ziso rokuda rudo ndingokumbira kutsanangura nyaya mira atanga wapindura tati ukazvimba ziso ukazvimba muromo runobuda herudo uyo asida mukadzi asi asida mukadzi ari kuti ndidosire zvinhu chapakuti auye panapa ukamuda kuti arikuda zvinhu zvake zvemudzimai takamupa mukadzi kare akatadza kuenda mukasvika pamashopu akataura kuti ndinozokubata handindizvo ko mudzosereka zvinhu zvake bhachi rake munani secho yake munani kopeti yake kumba kwenyu kunotora nemapenzi ake wazvinzi hanzi wakatosiya zvimwe paukatora ava kukuudza kuti hanzi ndikutoatsamira mupiro wakasiya zvimwe kana zvezvo kuti zvazva zvakudhara taigara mupiro asi ndezvako saka inzwa patava kutaura ndepekuti ava hapana pavangashuvire stereki kuda kutora pende yako nokuti uri kwanhembuku ivo vanemwe vari kutsamira mupiro asi pamwe chatingataura ndechekuti wauya kupanyaya yebhurugwa remukadzi wako ndozvawainga kapanapa nedangu racho because panozotoitika panyama yangu zvisingudi kuisa ukuita sei tamani yavo hapasina chekuvanza tokubatsira tokindiridzana nemudzimai chii chikunetsa pamadhezi avainga vachibane 4 months mukobuda zvinozvichena watiko darikubatsira ivava ndovanobatsira ati kubva paakatora mubhendi rangu ndingobuda zvichena bulazi haichanyatsombira zvichena isi ndovhu here handikatoenda kadokta kwakaenda kwachiremba wakataura kuti haisisiki avakataura ndikatoenda katapireza ndati vakataura haisisiki vakadaro vakati haisi bhozi yairi kuti munhu anosunga munhu nami munhu akasunga nokuda zvinhu zvichena aiwataura zvekurara kwete zvichena ukuhwara enda nobatsira uku kumukadzi mudiki zviri kuite unotani mumbwiri wezvechi aiwa ndinobuda haana pamiri asi ariko zvake utano hwake hwakanaka musemusi hwake haana aiwa ubaa kokote uri kuite uri kuita nemukadzi mudiki harakadzike saka kuti tizive kuti ava vanidambudziko teera isusu zvataita kudhara mani taizvitsvaga tatanga kudhara kuti tizive kuti ava vanhu vane dambudziko vakundivhiringa ndaibva ndaenda mbamwani kwavo wavanzwisisa ndasvika ikoko ndoona kuti mutambo wekuye kuye newoku wakamira sei ndabva ndaziva pokunongedzera wakazongudzokerere kunoona kuti sikero iri sei uku sezvo kuri kunetsa ipapo nasingazoenda matsvagiro azvo nechiyatiza kudaro saka tokupa nguva tichimbodzokera unokuvuka wozouya utiudzoti zvaakuita nditi amai mamudzwa zvaakuta ana toro yaakuta saka musamurambidze mutambo wake tione kuti zvinokuda uenda here ndinoenda enda navo nhasi mangwanobva watiudza kuti undibate pafoni handisi kukumira musi wedaro undibate pafoni lasi yange kufaka moto handiti handinzwisisa
ende zvichienda ndichakuendesa ndini kwadhokta nemunhu wangu kwete neni hatiaako tinokupa mupurisa wako uenda unoti unogori gesti aizisho wandinzwisisa kusungwa unoramba kumira chete wanzwisisa saka nhasi watiri kuita seya nhasi handikundi toda kukurumbidza kuona nhasi vanogadzirira ndi mapengi emunhu yabudi shamani regatipetse unorasita kwendochiwesta time handizvozvo kati uku kumutambo wegarini sigaita ziyozo ari kuuya musu kana ndaita tokufonera aiwa ndakauza deta ukwete ukwedarini ndikuenda kusvika baba nendadzoka kubva kumiri kana ndadzoka kubva kumiri noti apa ndikutenda kuchini naye kana ubva kudini asi kana vachikunda ukenda ikoko mungoto tuende nawe vana vakauya rini ndati vakauya rini chakatanga ndiani andi ndini muri tu naimi bhora rinambogohwa nekuti uri kune rimwe giraundi bhora rinogohwa plus ukukumiwa muziwana mukana wokumurova ndozvaari kuchakumba handi kune mwana wenyuya aiwa kumba kweda gara nosvika ndikumba wani aiwa kune mwana kaimi kune mwana mukutsira murumo aingwana azitaura panapa plus imbeni muruvida imba yamukuvira chekamiri but kana muchitoda imba yamunozvidzora mamata kuti uri heavily built kana murume handi mabata unotoita uchidzora wakasimba acho pamusoro chekamiri zvazvinoita mukaongo angaswera hake kutenderera kana kutsvaga zvipi nezvipi munhu waachitenderana naye nemutemo ndousiku murume wangu ndakaona kuti zvinoita vamwe varume kana vaparika kuti adzimai ndo zvandaita hazvigoni anongoti ndozvimiririra dai akandishiedza kuti tadzimai ndatora mukadzi ndaiona sei ndinoita gakava naye pane kundihwandira kwaakabvira nguva dzokenda foja achindirova achizodika zvese aitotenderera ndaimurambidza chipari varume sanoparika munin'ino wangu ini 191 atori nevakadzi vatatu kumashure kwake saka pandikarerwe niwana sekuru wangu atori ne3 span vakadzi saka uyu murume wangu manje kutaura pachokwadi asa kutendera akasunirwa pure nevabereki kunzi usadzokere mukadzi uyu aiwa chinzwekamai nyaya iripachena mani akuuya adzima mhosva pano akachangamira vagwa murovedzera saka tikuti nhasi imimi munoverwa kumiri enda kumiriko nhasi tizive kuti chokwadi chimoyo marisauti ari kudai pamwe ari kutya kumba munoverwa kumiri nhasi modzoka zvino mangwana nai mamai anditikumba zvikokonamereka tikasekaseka kaanditi matikumba kuna vabereki vake vari kucha ndindizvo saka nhasi uno vaida kuratidza kuti no mudzimai ndikukuda nekuti tambomusvina ari kuramba chiita simukadzi wangu ndikumuita sei ndikumuda kutaura kuti uku kune chikumutadzisa kudai saka endai kugiraundi mwowani kusina ari kuokumba andindizvo imi mimozoya muchitaura kuti no murume wangu handini endaiko uri kuredi kuenda naye ari kukubvumirana nazvo nachakamira kuenda nomukadzi wako mukuenda nezvinasi unotachira vasanangurapa kuti akasununguka kuya nomukadzi changamira ndasitingi pati makamubvunza akati havafanira kusvika mumba kwangu ndikazombofona ndikandikafunda akati ndichazofona ndapamashoti ndikati tiri kuya mangwana vanza vangu hamusvike motisvikira kunze saka manje shamari wakaona weakness nemurume wangu handizvozvo ndizvo kuti mutemo inoziva iye haite sei kana mukilasi mudzinana madoko anotofondozukuti naiwo andi mazvibatsira kutaura akasiyana kudzidzira kuita chii vamwe ona impenyu chinji kuda kuti ishekeka chinhu chidiki ndopaasvika manja pekuti mukuramba bvuma kuti aite barike riratiwapo kare hapasina rivhesi vandidzisa mwanangu
ndese vanoda kubvunza kuti murume wakumoda here ichaka zvinoita kuti mushe wanyu uite sei uende kumberi. exactly Imimi chamanga mchida kusumwa chete. Iwe vaudzi tichinzwa. Mazinzo patine zvimwe hapana nokuti kutaura kwandiita kunhu kwanga ndichida handiti ndizvo kuti ndiuye mudarira mako kuti vandibvunzire changamira ndanga ndakapererwa kuti ko murume wangu akatona mukadzi akaenda kuvanhu vakuru vabereki vanhu nemekedzera ndingaenda here kuvapopotera ndingatange kusvika ndega here vachandishedzawo samwani kuti muroora ndo zvakaita chii murume wavo ndione kwakaendaibwa ndo kwakaenda suku ndokandobvunza pamberi pachangamire kuti tichiri tese here kana kuti hatizi tese ndobva ati ari kundida ndokubva tabva unodarira changamire sekuti ungatona changamire ndokubva ati adzimai mangwana ndikufonera rega ndisare panonoda kubvisira pfuma mangwana hangauyi ndobva ati gare kweta mazuva zvakanzi zvoni ya ndiri kuuya koko pane panext doso pasina vanhu paaitaura ndiri kuuya kugara ikoko nokadzi wangu ikoko tichatorima tese munda mandati uyai karuma kudaka kumirirai ko muri kuzvinetsereiko uyai ndobva ndatiudza vanhu ndakati murume wangu atakuirei padzipapapedza ari kuuya kugara idzi mamita zvanaka mashoko ako asvika wamusvitsa mashoko ako ekusvika pamba kwete pasaidi ndamusvitsa iye akati aita sei handiti chiima njini chakutadza kuenda kumba pasisina asi mwana wako wacho mukomana amotopasuduku wozi handichakwanisa kuti nditarisane naye handakana kundikumbira kuregererwa plazitsama muzadzi wava anogara achinditukana nemwana watsana tarikugara mumba pavo achitoakusunduka kana ivo wakudzinga mwana wako uri kuti anogara kunana manje wazvaenda ndake kumvafara wakutisa pachinoti mwana wangu ane makore mangani ane 18 imi mamai musaise mwana mudambudziko mapanzwisisa vanhu munofunga kuti ana baba havamuke ngozi vanomuka ngozi asi ngozi yababa dangerous nekuti hapana kwaunoibata inenge ichingokufufuna chete mukati mazinzo amai hapana pazvichachinja kuti akazvomwana yedu asi zvazvakaita machongo chaiwo maviri haagari kudanga chimwe chete itai zvinopa kuti imimi musha wenyu uende morovedzera vana vagone kunotora nzira yakanaka varemekedzowisa baba zvisinei nekuti aita chipara changamiro wambotaura panapa wakati chipara hachina kutangira patiri tese tiri muzvipani kutaura kuti kune akatopari mukanzwa nditi ndine chipari kune akaita sei saka musazvivhunduke nekuti nhasi zvaona pamuri asi tsvagai zvinopa kuti tiende kumberi kuzvininipa vamwe vakati mhinduro nyoro chaiyo inogorasha foto 1 ikaita makuki akawanda inobuditsa mbodza pachirungu akati too many cooks spoil the meal baba arida kutonga akaura mwana mamuisa imomo nhasi unomamutaura kuti ndakazenge ndaabudza vamukunze vari kuiwo futi nezvavo zvavari kuda kunoita ipapo uyu murume wedu ndiye umakabvira kumba kwai muchienda kumba kwake saka mwana ngaave mudiki ngaazikane kuti mwana kwete imimi kutumhidza kuomberera mwana achigara mumatumba hapana zvamaita mamusorera matambudziko muruzinzwa maita isusu ana baba vedu aitaura kuti ukadzimara warova baba kana iwo mwana wako futa chakuita sei iyewo mwana wake futa chamuita sei kutaura kuti ngozi inopisidzira inoramba ichienda ibva ipapo kana ane 18 years ngaende kubasa uko kana ane simba stereke baba wake ngani ndo akuenda kumiru iye akagara kumba ngaende kunochera kaende kumiru kwete kupedzera shungu parudo rusiri rwake amai ende kana makubva kumiru musiyeukewo murikuenda unzangera rudo kumiru handitiachimadisa pedza kaisi handiti adzimai vako mukuenda nawo kumiru faka moto handiti handiti ukanyatsoita nemazvo ikoko uchaona unenge uri mutserendende kwese kumuchauya handizozvo kune zvisina zvinezvo moenda zvakanaka kumiwa handiti wana zvanyatsofamba chibva wandira ikoko
handi ndokwarinenge chigoveseka bhora nhasi muchendechi ndanotangira kunyurira changa farawo ngozi agarisawo